ZANU-PF spokesperson Chris Mutsvangwa has criticized the South African opposition leader Julius Malema for commenting on Zimbabwe's internal affairs. Panapa tiri kuona kuti Mutsvangwa opindira, munongomuziva kuti mukomana aiwa anongopindira achingotaura. Vamwe vanoti kana akanyarara zviritori nani, noda kuti panopinda achitaura aiwa dzimwe nguva anomboita as if ari kuside kwema-citizens, dzimwe nguva anomboita sekuti akuma-opposer. Sanapinda mashoko anobuda toka pana mudobva subscribe or like on the bell icon. Tivinambindula munhu gwamuchinzi on Monday, Malema, who leads the Economic Freedom Fighters EFF party, urged Zimbabwean youths to rise against President Emerson Mnangagwa's administration and prevent him from running for a third term. Panapa tikuona kuti Malema aka-advisa maZimbabweans kanzi aiwa to prevent him tukamiri wenyika kuti apinde ku third term, pinde muma-streets, mupatition nemuprotest. Tinoona kuti panapa kumashure takamboona mukomana uyu anonzi Mutsvangwa akambochanda mashoko atara mashoko kuti aiwa mutungamiri wenyika haafanira kuextenda power, tofanira kudzokera kucongress tonoelect kuti ndiani munhu achakontinya nekutonga nyika yeZimbabwe. Vanhu vakati aiwa tiri kuona kuti Mutsvangwa anenge ari inline bichana, kunyange zvakachiri muZANU-PF kurambwa nevanhu, but mashoko ayotaura anenge ane musoro. But toona kuti EFF party leader Malema ari kuya panapa atara mashoko kuti aiwa vakomana pindai mumastreets zvekudiwa nemaZimbabweans. Takuona Mutsvangwa uya achino-opposa mashoko achiti aiwa mufanira kupinda maintino affairs enyika yedu, nyika yeZimbabwe. Votudzai pamusoro pemashoko anoyataurwa panapa naMutsvangwa. Pindai comment section medu, musangano subscribe or like, turn on the bell icon.